Jesu wangu mudiwa Tino huya kunewi Mananda andibata Chiripo champupuli Tiwike mupone sida Nakara pabanyarara Uno ditungamira Kumbushawe kudenga Timwichiti wiriro Akuchina zechimwe Musadisi endega Tenzimbundi batire Dosimbira kunemwi Rubatiro jerwangu Udifugite ininge Mapapiro enyu Dimbi Kristo ndinoda Jesejo munondipasi Simuta waputika Rapandi wanorara Sitare nyuroyera Ininge ganda shata Dazarange jitema Mwazara ndemutsa Kundemutsa kundemiwe Kucheza inireka Uzondira pamoyo wangu mukati Jetimere upenyu Pinda mumoyo wangu Rirambe nichiwerera Uzondipa upenyu Jetimere upenyu Pinda mumoyo wangu Rirambe nichiwerera Uzondipa upenyu Rirambe nichiwerera Uzondipa upenyu Rirambe nichiwerera Uzondipa upenyu Rirambe nichiwerera Uzondipa upenyu. Basa iri richapera hama dzangu. Zvese zviri kuitika zvese izvi richapera. Vanhu vachainda kumusha. Musha wega usina kufa. Musha wega usina marinda. Musha wega usina motokari dzinotakura zvitunha. Ndo musha wega usina mochari. But chatoziva nacho ndichamuziva Jesu. Ndichamuziva nekuda kwamavanga ake epamuchinjikwa. Ende ndichamira naye. Handisi kuzomira nemutorwa. Ndichamira naiye. Iye Jesu wakandifira pamuchinjikwa. Hama dzangu muna tenzi Jesu Kristu. Zvese zviri kuitika izvi zvichasvika pakupera. Zvinoita sekunge zvichagara but hazvigari. Tichafara kwazvo apo tichaona uso hwake. Haleluya. Nekupenya kwemaziso ake mwoyo yedu ichafara tichiona uso hwake. Hapana chichafadza munhu wekwedu pani kusangana naIshe tichimuona mumusha wokumusoro kudenga. Muimba anoti achatigashira kumusha wokumusoro kudenga. Tichamuziva. Tichamuziva nekuda kwepaKalvari. Tichamuziva nekuda kwepagogotha. Tichazomira naye isu nekuda kwekutetadzikinurwa naye. Vanhu vaMwari ganitaure newe. Usatya, usavhunduka, usachema, usazviputsira pasi. Muimba anotaura pastanza yechitatu anotaura mashoko akanaka. Ndoziva kuti wakarasikirwa nemurume, wakarasikirwa nevana, wakarasikirwa namai, wakarasikirwa nevadikanwi. Muimba anoti vese vadikanwi vakafa, takaparadzaniswa nekuda kwerufu. Asi kana Jesu akudzoka navo tichasangana, nokuti achadaidzira vachibva mukati memakuva. Shoko raMwari rinoti vachacheuka vachati, iwe guva, kukunda kwako kuripi? Newe rufu, rumborera rwako kuripi? Nokuti rufu rwakamedzwa nekukunda. Ipapo shoko rakataurwa richaitika rinotaura pachena kuti rufu rwakamedzwa nekukunda. One ndinokuudzai chakavanzika, hatisi kuzovata tese asi chashandurwa tese sekubhoera kweziso, nokuti Ishe amene achaburuka nekudaidzira nenzwi remutuma mukuru. Ipapo akafa muna chenzi Jesu Kristu vachamuka nekusaura. Tichamuziva. Haleluya vanhu vaMwari. Hold on my brother, hold on my sister. Jesus is coming back again.
pukuta misodzi yako, usacheme, usazviwisira pasi. Tichamuziva kana akuya. Handina basa nazvo kuti hauna chikafu, handina basa nazvo kuti vari kukutarisira pasi. Kunyange muchato uchakona, kunyange kunaya kuchakona, kunyange COVID ikakuuraya. Hold on my brother, ramba wakabata pana Jesu. Homa ndaicharira apo chazomira naye. Vanotirambidza kumira nevakuru yezvino, ngatichamira naJesu kana homa ndearira. Ndichamuziva nemanzvadzi. Ndichamuziva. Baba wokudenga, toda kumutendai. Maita changamire. Toda kuzomira nemi kana homa ndearira. Toda kumira nemi changamire. Munyasha dzaishori Jesu Kristu. Nekuwadzana kwomweya mutsvene zvinobva kuna Mwari Baba, zvizoro pamusoro pedu tose nekusingaperi-peri. Haleluya. Amen. Ndichamuziva muponesi, ndichazomira naye, ndichamuziva zvadzi mumaoko ake. Ndichafara kuona uso wa Jesu, ndomuparo kudzo narini. Zvichandifadza mumusho wendarama kuti ndikawana nyeredzi. Ndichawana nyeredzi ere chiremba mumanheru zuva rovira. Ndomukanda poneswa tove kumusha. Ndichawana nyeredzi ere, ndichawana nyeredzi ere chiremba mumanheru zuva rovira. Ndomukanda poneswa tove kumusha. Ndichawana nyeredzi